zviri sei ndadzoka zvakare nenhau yakaitika zuro kuNashi TV. Handidi kureva nhema, munhu unonzi Budi DJ Shugeta wakaenda vakandozvivharisa nekuti vairepresenta iyo vari kupi, vari kudivi resungura, ndokuinda vakapfeka iyo dressing yavo yaiita sekuti ndio samurai here kana kuti ndio yavanoti hatizivi kana kuti ndio vanoti kung fu ha, iyo hatizozivi ipapo zvakare kuti vairepresenta chii dressing yavanga vakarova zuro. Nekuti handidi kureva nhema, ndakapikicha ndichitoti aiwa ndini samurai girlchi uri kuinda kundorwawo chi ariko nechi nekung fu ha tiriko kupi ikoko kusungura department kuya tikati aiwa hazvina kushata tinochi takasapota nechi nehuhwa yedu kudaiwo tichisapota yo vanhu vanenge vachidanzira kuti tiri kuya nenew dressing. Padressing hatidi kureva nhema, vanhu vemitambo vari kuti kuvadza every minute every second, munhu uri kuya neregalia yake. Zvokwadi mazvo zvitoro zvigore rino tinozvipedza zvisingamboiti nekuti tinenge tichisapota chi movement. Tasapota movement pepe ndobva chichikomana chekutanga chakava chakarepresenta sungura chauya chinova Peter to the Pitilist. Peter to the Pitilist pachakauya handidi kureva nhema, ndakaposhaya kuti ko chii chiri kuitika nekuti chakauya chakaita sei chakarepresenta chakapfeka nguo dzemeruni kana ndotsvuku pachivhitivhiti changu pandanichiona hangu ndanichiona sekuti chakarepresenta nechi nemeruni. Handizivi kuti zvairevei asi kubva kushangu wanga apfeka meruni, jaketi raiva remeruni. Tobva pajaketi ndobva apfeka chi ngowani yake ichi yaidanzira kuita sekuti yaiva yemeruni. Ndazonyatsa kushaya hangu yangu yemeruni asi ndofunga yangu yakaita to the nearest zvakare meruni yacho. Tinongozvitenda zvakare tinenge tichisapota movement dzavo dzavanenge vachiita ipapo negitari rechi remeruni. Isatiziwo kuti nekuda kwei kuti Peter vakatifungira zvakaita sezvozuro pachivhitivhiti. Handepa kuti pavakatanga kuimba macomments aidanzira kuti Budi Peter zvamwari zvedenga chaizvo handidi kureva nhema, pakana papa malive vanorova vanoita kunonzi kukwenenzvera, vanhu vaitaura macomment section ikoko handisi ndaidero. Tobva ipapo toenda zvakare pakuti zvokwadi pamaviewers apa atanga kukwira nekuti patanga kuridza chi Budi Peter to the Pitilist, maviewers akatanga kuenda mudenga kuti kani achinda memwana achozodi kuzohokera chi sungura. Saka vamwe ndokudanzira kuti maviewers abva chi in total pa 3.8 kuinda pachi pa 9.5 papachiimba chi chikomana chechi chesungura negitari rake raiva rechi repepo zvakare iroro kana kuti orange kana kuti iroro makala acho ndo pamwe isitaiona zvisiri izvo asi aita zvokuti ndezvemeruni kana zvered ndozvataiona. Tobva ipapo toenda zvakare pakuti rudhende rwakazodanzira kuti tinokutendai ende tinoti big up kune vanhu veNashi TV nemhaka yekuti rwendo runo matiunzira chikomana mukuramba muchipromota chikomana chedu chekwekwe chiri kuita inonzi represent to the representative, ndo zvachiri kuita izvozvo. Zvikanzi zvakare dai pasina zvakare imi vanhu veNashi taionera kupi mutambo wakaita seiwoyu watiri kuona zuva ranhasi. Tinokutendai tekuti taingoita zvakungohwa kuti vanhu vemagitari vanoridza zvakade asi rwendo runo toita zvekuonerwa pachivhitivhiti live and direct vanhu ava. Zvikanzi nevamwe finish asi chikomana Peter to the Pitilist, we are your 10k. Vanhu vaitaura izvozvo ndisingazozivi kuti nekuda kwei vanhu vaiti finish asi tiri 10k yako. Vamwe vakadanzira kuti zvokwadi pachimbo ichi chekutanga mapedzera nekuti pavaitamba vanhu vekuvekera ikoko kwani kwaBudi Peter to the Pitilist ka handidi kureva nhema, ndikatombofunga kuti ko chii chiri kuitika nekuti vaiti vakatanga kusimudza maoko kudai so vakaenda mudenga vakaenda kudenga voita sekuti vari kundokambura vachikambura kuti asi vari kukambura sadza nemikaka ye voita kuti vakabva pakukambura pepe vachirya kuchauda kurya cheche voita sekuti varida kundosakura kana kuti varida kundoshambira. Hatizivi kuti zvinonzi zvii zvacho zvavanenge vachitamba vachiita izvozvo vakandombogwadamba kudai kuti asi vada kundoenda kundodonha pamberi pesiteji. Tikati izvi zvese izvi tinenge tichingoona vakatanga kutamba vakaita iyo miraini vachiinda vachichukucha vakadzokazo vakaenda vakatenderera nesure kunoku vese vakaenda nesure vakabva uyu anenge achiti igwe hande uya anenge achingokuza mai mwana. Tikanomboti hwira karipiriri nekuti ndikada kuzvizama ini kuti igwe handizvigoni zvokuda ndofunga ndakafita kutodzingwa kana musitudio kwacho kutozonzi banned for life in every studio zvayo nyangwe iripi haufani kupinda musitudio. Ndareshera vanhu zvinhu zvavo. Tobva ipapo toenda zvakare pane mamwe macomments aidanzira kuti
the dress ranga rakapfekwa na Budhi vandambotaura vaive kuti Budhi Shugeta ranga rakanaka singamboiti. Tobva ipapo tochiinda zvakare pane vanhu vemutambo weZimu Dance Hall. Chikomana Enzo ndo chakatanga kupindira veve vamwe vanonzi DJ veve vanogona tipoti kuti mazveje zvamwari chezvezvo vanogona zvibasa ravo. Vamwe DJ vamadhiredhi veve dambudziko ndokuti ndatase kuti kanga mwezita ravo asi vanogona DJ ivavo. Tobva ipapo toenda pakuti zvakare chikomana Enzo pachakatanga kuimba sandatanga kutaura pachakatanga kuimba ndoona sekuti rudhende rwanhu rwakaita sekuti kahadzike nenguo dzanga dzakapfeka Budhi Enzo nekuti vakambobvunza kuti theme yacho ndeipi asi ndakaona ini pandakangozviona zvakangondinakira hazvina kana kumbondishatira handizivi kuti nekuda kwei vanhu vaitaura macomment section vachiti ndiani wadhiresa Budhi Enzo munhu adhiresa Budhi Enzo mwari ave naye ini kwandi ndakazvimbira Sharon zvinhu zvanga zvakanaka singamboiti zvaiva zvakanakisisa saka handizozivi kuti nekuda kwei vanhu vaiti yanga iri oversize vamwe vakati bright colors vamwe vakati oversize asi uyayochi vanhu vanitaura zvakasiyana siyana zvikanzi tine munhu wapachi wapa chikomana Enzo Sheti yani ya DJ Fantani mwari ave naye ndikuda kwei zvikana vanhu imi uchikomana Enzo ka haasi fashionista munhu wechi unoita zvemagitari unoita zvokuimba saka regai afokase nedepartment rake rekuimba zvikanzi nevamwe kana Peter ozotaura regai kuzotanga kuti hanzi Peter une pamuromo isatizivi kuti ndekuda kwei zvikanzi nevamwe talk to us we are yochi Javasi new village iya inotaura iya hazvina kushata ndobva chikomana Budhi mudiwa hudhu chaenda kana kudenzera kuti naiwe Enzo iwe davira foni yako handisi kuda zvangu mari yangu bheki chingodavira chifoni chete zvakanaka vanhu vachachi je mukati memacomment section vamwe vadanzira kuti beka list boy here ikokokoko handidi kurani asi ndoshamisa kuti nekuda kwei munhu aitaura kuti hanzi beka list une voice kana kuti une hwi rakaita sere munhu une guhwa vanhu nekuda kwei vachazvo zvakaita seizvozvo. Tobva ipapo toenda zvakare pakuti vamwe vakazodanzira kuti nikirikini madhensa aya angane waita yaya achita yavaita yaya vakapfeka idzodzo foshoro dzavo dzavanga vanadzo hatizivi nekuda kwei asi waiva nechisanhu chake chaiita achita wanga akapfeka chihembe chena asi kugona waigona katidi kuri vanhema zvikanzi nevamwe zvakare ko nekuda kwei maviewers akuita se akuita achidropa why ari kudropa nekuti abva ku9 point something kwaanga ari kuinda ku5.9 zvese zvine chirevo munofanira kuziva kuti nekuda kwei kusungura supportwa like this versus Zimu Dance Hall kana ina handizozivi nekuda kwei asi vanhuwo ndo zvavaingotaura zvikanzi sungura unonzwa munhu achiti sungura yakapera muna 2018 asi numbers says a lot vanhu ava zvinobva mumwe aisawo chitirendi chake chekuti sungura 10 versus Zimu Dance Hall toipa 5 nekuti sungura yasvika pa 9500 asi right now Zimu Dance Hall yasvika pa 5900 saka it was 5 versus 9.5 versus 5.9 zvapiri gugwa kada zvinamboshata chero vanhu vachingohwa zvirikurira. Ndobva ipapo toenda zvakare pakuti pane mumwe akazodanza kuti kunewe chikomana Budhi Enzo vanhu vese kubva kumadancer list kumabeka list kumabenda list vese vari kuya pastage unomabhadhara nei asi vari kungouya zvavo pastage for exposure nekuti vanhu ava vakawandisa kana uri kuwava haya zvochua hadi kuri vanhema how are you gonna pay them satizivi kuti zvofamba sei zvinhu zvepachivhitivhiti zvonetsa kuzvianza kana tisingazivi kuti zvinonyatsa kuita sei maprocedures. Tobva ipapo tiite zvakuru pakuti paizouya pepe vanhu vachitaura kunyanya kudivira nani raBudhi DJ Shugeta ka vaiuya neiyo hembe vauya nehembe yavo vauya vakachinja zvakare vaita sei vapfeka kana kuti zviwestikoti zvavo zviya zviwestikoti manje zvaizochamisa kuti vari kuda thimu chaiyo kusvika pakupedza ndakashaya kuti thimu yavo yaiva iri yechii chaiyo DJ Shugeta asi zvanga zvakangonaka zvacho hatidi kuri vanhema. Toenda pakuti zvakare paizobuda munhu wesign language hanzi kuti munhu wesign language ndofunga yaiva nyaya yeku-advocacy for zvinhu zvavai-advertise zveshe asi paitaura Budhi Shugeta ndo paida kupinda Budhi Sulumani vakomana vekudendera vaive vakasvika vakandotamba vakadaika kuti inonzi kungunya vakadai zvokwadi munhu achitaura achiti bumbiro kusvika rapera bumbiro munhu wakangodai wakabhururuka mapapiro kudai kuti zvovafurisa zve kuti asi vaburwa nemheni here kungoramba wakaoma kuti wo ipapo pechivhitivhiti pamwe ndokudanzira kuti
kufiriza kunge ma eyelashes abonangi indoti who is a bonangi, who is that ndikasha kuti bonangi ndiana and up to now ndimuzivi bonangi wachoni. Zvikanzi zvakare nevamwe takuta zvedu pasungura sungura in general pama live stream iri pamberi zvobva zvazonzi zvakare nevamwe music yani yabudisula atiti kureva nhema ndiye mature people ndanizozo kuti nekuda kwei vanhu vangoti hanzu dzakapfekwa nevanhu veve dzovafungisa macumulative caves kana kuti mapapiro avaitamba nawo avaitamba vakaita vandofunga cumulative cave uyezve kuti nemachi nemagraphic aya handizvi nekuda kwei asi ndakazvimirira nokuti zvanga zvakandinakira sesamurai girl. Tobva ipapo toenda zvakare pakuti vanhu vaidanzira kuti good sound system munoko gaka kuti kaka hapana zvese zvaingoindika zvakadaro kana madancers atidi kureva nhema aigona kuti pakazenge pane mumwe mukomana yawo akareba zikamboiti wakazenga futi uchamo backlist achimba pane pakanzi kata aimba mumwe akati uruwe kata vachimani kata chikendeke kata malyrics anozondivhiringa zvangu ndo zvandakabotaura kuti divire kudepartment iro riri rinenge rakandirasha asi wakagona asingamboita vanhu vakadangodza kuti ngirikini baba tuku is back nekuti voice racho raisounda the same. Zvikanzi nevamwe well played zvikanzi sungura yapedza masipots atiri kureva nhema vamwe vakadanzira kuti onzwa bhebhiri danzira kuti usandiridzira sungura usandiridzira ini ndinombayiplayer by Kinyabvu vanhu ava vaitaura izvozvezvo vamwe ndokudanzira kuti Sulu warepresenta hauna ngorepresenta sungura chete warepresenta Zimbabwe yese tinozvitenda zvawaita izvozvezvo and waita smooth flawless performance rudhende rwaidadzira izvozvo kuma comment section zvikanzi Sulu neudit well done vanhu vakadero nekuti vakaimba zvavo vamwe vakadanzira kuti zvokwadi zvimbo zvani zvabudisula tikurira nhema zvotifungisa pepepe tiita sei patinenge tichidhiraivha kana kuti tiri mumabhazi tichida zviri kumomisha kuchristmas satizivo dambudziko rimwe kuti raincoat yangu ikaiya ndatenga ndichirepresenta DJ Shugeta iri kudonha yakakurisa zvayo asi tichiri ipapo tonda pakuti zvakare DJ Shugeta pavakangobvunza Butisulumani vakadanzira kuti ko munoti kudini vakomana vanozvititirire Jamaica asi ivo vasati vambosvika kujamaica moti kudini nazvo zvikanziona Budi Sulu ashongoti ngavaramba vachidzidza matiri uye zvine vamwe vakasiyana nedzimudhanzi wese kuti tine zvimwe zvakawanda zvibregedia zvibhomba zvatinoda kukuunzirai kana zvibhomba izvi takuunzirai izvozvo zvokwada tiri kureva nhema tinoda kukufoshurai takufoshurai tinokuisai mupoto takuisa mupoto tondokubikai tichikubikai kudai tapedza kubikai tondokuita ichi fork and knife tichiita sei tichikuryai nekuti zvibregedia zvakaoma zvibhomba izvozvo zvakaoma hatidi kureva nhema zvakangonaka zvese tinenge tichingoita sei tichinge tichingoti nesuwo tikazvigarira tidangoona kuti zvibregedia nezvibhomba zvenyu zvamakapromisa zvakamira sei. Toenda pakuti zvakare vakazodanzira kuti kana zvikomana izvi zvezimudhanziwo zvikange zvagomberwa zvokwanisa futi kudzokera kufunga kumusha ndokunge zvakare kumusha kwacho vanako ivo vakomana vesungura handizivi kuti vanako here vakomana vacho kana kuti mabhoni free emuchi imaharare kana kuti kujamaica kwavo hatizoziviwo nekuti vamwe vacho pamwe vakangozoshipiwa vakauya kupi iko kuikira kwedu sitiu chero tichingodzidzawo chijamaican muZimbabwe zvakangonaka zvakare. Toenda zvakare pakuti Budi Soja Love vakazouya chibaba chikatenga kuimba chikatenga kuita zvichikete asi nota sekuti rudhende rwanhu vadanzira kuti we salute you chibaba dambudziko ripo ndekuti vakapfeka all white inonetsa manje kunyatsa kuitsvaga yese kuti ugota seti rese re all white asi chandokosa kutaura ndechekuti vanga vakachena kudai ndizvokuti vaizorisponda pamashoko akanga ambotaurwa nani naBudi Peter to the Peter sekuti zvikomana zvechi ngozimudhanziwo what nekuti vanga vakarova kuta ngwerewere semukaga maimwana ndozvavanga vakaita zuro vakazvivharisa zvavo hatidi kureva nhema kana pari padressing vanga vakachena Budi Sauro vanga vakachena asikamboiti vakamira nechisitiki chekuzimudhanziwo tinozvitenda zvisingamboiti zvozvezvo vakaimba zvimbo zvakasiyana zvinosanganisira zvimbo zvavo zvekare zvezvo ende vamwe vakadanzira kuti atachifungwa kuti vachauyawo nezvimbo zvinyowani but still tinongoti zvedu sungura ndo yatora chimuti ndo yahwina ndizuro nhasi paitwa po sungura ikabuda yakahwina zvakare yaita more than 1000 mavotes veuyu vakaita 793 ndo andaona ina handizozvi kuti kune mamwe azoitwa here asi ini conclusion ichi ndozvizvandaona izvozvo saka regai nditi ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.